Nabhisha Kanya na Kenneth Jekwa hawana kuya kudari kwenye washora dare renyu. Nyaya ya uyana mkosera nyaya nde kuti uya kudari munduudze chamai batira mudzimai wangu mwiri wake chii uya ine mboo dzako chipane mari yedare. Zvakafamba sei? Munonzani zita renyu? Sofia Nyampingi. Elton Mukosera. Mbomera na Bisha Kanya, anonzi Kanyai. Kanyau. Na Kenneth Jekwa. Mati munonzani? Sofia Nyampingi. I'm sorry. I'm sorry, inini ndiri baba mukuru mudzimai uyu, ndiri mukomana wake. Takazoona kuchiuya shoko richiti tawirwawo nedambudziko iroro. Zvinonzi ava mai ava vachigova zvinhu. Imi muri kutaura regai vataure vega. Svinzi varipo musaturikire vanhu, toda kuti zvitaurwe pamusoro yemama. Chakaitika ndechekuti inini ndiri chairlady kuinfluence. Saka ndakapiwa mainputs ekuti ndipe wanhu. Ndapiwa mainputs ekuti ndipe wanhu. Sabhuku first time yakanzi mainputs awo ndakamupasa grade 2 kusasabhuku. Saka pakazoya mamwe mainputs sabhuku akati wandinyorera. Ndikataiwa sabhuku ndinana kunyora mainputs awo ari mashoma. Zvikanzi hazviiti kuti uregere kundipa mainputs. Pese panoya mainputs unofanira kundipa. Ndikatapa mainputs anenge ari mashoma. Handikwanisi kukupai wanhu ndozowapei. Ndopa wakandirowa neruoko rworudyi pachesi. Awanisana tuma sabhuku here. Mumwe wacho womunhu zvake. Sabhuku ndiani? Jekwa. Kenneth Mandirawe kana kuti Jekwa. Ndopa akachindirowa pachesi pangu apa achiti unofanira kundipa mainputs auzive kuti ndiri sabhuku, ukasandipa ndikukumamisa. Ndikati aiwa inini zvese zvamakuita izvi ini handikwanisi kuenderana nazvo, sabate miri wangu, taurai muri uko. Saka baba munini wangu wakanga waripo wakati ichiri nyaya yemafertilizer here kana kuti pane imwe nyaya yamakubatira mukadzi wemunhu kana kuti pane zvimwe zvamakuda. Saka ndipo akatanga kupopota achituka zvinyadzi achibva aenda kwaiwa newanhu. Ini ndopandakatanga kusainisa chiwanhu. Mumwe wacho anonzi Abhisha Bauya. Zvikanzi mandinyorera. Ndikati ini handina kukwanisa kunyora. Imi matini hamuna chitupa. Ane chitupa mukadzi. Saka mudzimai venyu ndamupasa grade 2. Imi handikwanisi kuti kukupai. Ndipo akatanga kupopota baya. Achindituka achititi muri hure chikomba chako ndochiziva. Baba munini wangu wakanga waripo. Ndipo akazosimuka achienda kumarundira kwababa mukuru achindotaura nyaya yacho. Ndikati zvamuri kutaura munozvimiririra here izvozvo. Saka ndopana ndakuchidedzwa manje kunzi yamusainirire mubatsiri kusainisa wanhu. Ndokuenda kwandakaita ikoko. Iyo. Nyaya. Samunoda kuripirwa nei? Kubatwa kwamiri wenyu. Hatisi yangu shongo mambo mitongo wacho wakanasa. Kana munhu akafurikidza mwero kana kuti unhu hwake achindobata kuti miri wemukadzi wemunhu mombe kutoti hazvisizve kutoti hazvisizvekugoa wanga waineya wanga wainayo watoti pamakora. Sexual harassment inotoendesa munhu mazuva anaya sexual harassment. Saka inyaya hombe sexual harassment. Wese wakakubatai mire kana kuti sabhuku chete. Wakandi
kuti Bata Miri ndisapo. Sapo kuvarazi. Mumwe wacho. Ndiakati tukachinditi uri gure chikomba chako ndochiziva murama wangu akanga ari. Ndopakanditi maigure nzwa zvikuita sekutaura. Ndikati Murama ndiye Elton. Aiwa wamwe wacho hawako. Baba Miri. Ndikati aiwa iwe ungawataure chikomba chacho. Saka kana patakaenda kumapurisa akanditakura umbowo. Murumenyu akashaika? Ari kubviswa navo. Hapo. Unotozoramba nisawa. Mumaita kuripirwa tadzokana toshata tabva semhuri kana uyu ari kuti anoziva chikomba chamai ari zvinoreva kutoti mai avo vari kuita chipfambi vari mumusha zvichireva kuti izvozvi nemurume wavo vatone dambudziko havanotorina kugadzana zvakanaka. Saka inini ndichiuya ndatoya takamira kuti uyu dai anga ari pano anga asina kushora kumhura dai anga ari kutotiudzawo kuti chikomba chamai avo chipi titoziva kuti kana chikomba chiripo titochiripise kwechiri kupinda chiri kumhanya musha chichipinda mumusha medu. Munoda kubhadharwa nei? Hatizivi zvinhu senyaya dzatisati tamboitawo asi kuti takatadza. Asi iwe unofunga kuti ungabhadharwa chingakuite kuti mwoyo wako unyeuke? Ndinotongofunga kuti mombe. Mombe umwe kama ipapo kuti titi mombe achabu uyu akataura nemuromo achituka aichasviki kumombe asika mukadzi wemunhu zvinokabaisa zvakuda kuti yakutoripwa namambo futi kuti mambo ndiwe muridzi wawanhu saka unofanira kuuya mombe pamambo. Mombe kupano mushuwa wada kujairira kudzosaya kudaro kadaro. Alright. Makosti edu yese ekunza kudaro nhasi mabhadhara adudi 20 imwe yacho ichauya Imwe ndakabhadhara. Makabhadhara mari samuri nedari Nedari. Samuri mari makabhadhara mari $50 and 50. Okay, $50 plus your 15 yoita chi 65 plus 50 yekuti someone is in the default judgment to make 115 and it transport in imari zvese nechikafu tingangovisoka $25 15 plus 25 140 imari right. Saka muona kuti iyo mukatsvagwa mari yekuti Samon riende ukamotaura naye na iyo vakomana kuti vaendese Samon so that kuti zvamusina kuuya nyaya yatongo